batsirai zvimwe zvese but munhu arorerwe mukadzi. Regai munhu atsvage mari yake ega arore. Kana munhu akabvisa mari achaisa value muchinhu chaabvisira mari. Makadiya sikana? Tiripo makadiwa prophet. Makasununguka kutaura neni here? Ndakasununguka prophet. Murume ari kukuita sei? Marriage iri kuita sei? Marriage yangu inosheka prophet. Murume wangu anondibata rafu, handibate zvakanaka. Nguva yake zhinji ndeyekundirova, handipe mari yekuchikafu. Seems as if murume uyu nai magirlfriends anotaura nawo ndiripo akavandisa, hambondirespectiwo semukadzi wake. Kutoona magirlfriends achitotaura nawo muripo? Hongu prophet. Nemi zviri kweresvo. Asi varume vanozvifambisa sei? Indinotenda kuti dai kurunzi madha vari panapa vaikuudzai kuti aiwa inive kwangu havadaro. I mean, zvinenge zvanyanya kuita sei kuti uzosvikira pakudisrespecta a person to such an extent? Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura? Varume, imi varume handimukuziva kuti kuenda kudare remachinda mangwanaka. Makainzwa here? Tiri kuenda kudare remachinda kuimba matombo kuGlenlone uko. Ivai kwekoko maybe mungadzidzi. Because varume hatifaniri kudaro. Tinofanira kuita zvinhu zvakanaka. Ndizvo? So chandoda kuti ndikuonesei mama ndeichi. Munhu anotaura nemagirlfriends asi akatobvisa mari. Hongu prophet haana chaakatadza kubvisa zvese akabvisa akatopedza. Haana chikwereti. Pfuma yese akatobvisa akapedza. Okay. So zvabva zvanyatsoita zvakanaka nekuti ndo pandiri kuda kusvika. Kana akabvisa pfuma yese akapedza, imari yaibuda muhomwe make here kana kuti ane vamwe vanhu vakamubatsira kuroora? No prophet, akabatsirwa nemasisters ake nemadzikoma ake kutsvaga mari yeroora. Kutsvaga mari yeroora. But handizivi kuti anondishungurudzirei. Chaanokushungurudzira kandi ndechekuti hapana kana sendi rake. Ihama dzakati wakufanira kuroora yakati handa mari. Vamwe vari kuUK vakati tokubatsira, ndobva vaisa mari, ndobva vaisa mari, ndobva aroora. Saka anokubata rafu nokuti haana kana sendi rake papfuma. Hakuna munhu anonobvisira mukadzi pfuma anetseka kuunganidza mari otanga kuzongodisrespecta munhu. Hazviite. Dambudziko ratinaro isu vanhu tinoda kubatsira stereki. Ndo batsirai zvimwe zvese but munhu arorerwe mukadzi. Regai munhu atsvage mari yake ega arore. Kana munhu akabvisa mari achaisa value muchinhu chaabvisira mari. Ameno kana ndiri kunzwa zvakanaka? Hakuna munhu asingaise value pachinhu chaaisira mari yake. Musanyeperwe. Ini ndo pandoudza vanhu kuti kana tichibatsira munhu tofanira kuziva zvimwe zvinhu zvokubatsira munhu nezvisi zvokubatsira munhu. Munenge naada kuroora anoti mukoma ndakuda kuroora, mari yangu yekuroora iyi 2000. Iwe kana uchimuwedzera ukamuwedzerawo ne500 wamubatsira. But hautore 2000 yese wobva waenda wanoroorera munhu. Haape value chinhu ichocho. Pane pfuma ndo pane moyo. Ameno kana nzwika zvakanaka. Pane pfuma ndo pane chi. Chese chinhu chawakaisira mari, you value that thing. Ndosaka muchiona vanhu chero kubuda chechi chaiko chaiko ende yakuma main line moda kunobuditsa chechi munhu akapfeka bhachi anokuudzai kuti chechi ine handibude pane chidhina changu. Kana aine zvaakaita ipapa anoona value yechinhu. Imimi mama hamuna horoi ari kukuroyai kana ada kuparadza imba yenyu hakuna.
but disrespect ine murume wenyu nyaya yekuti haana sendi raakakubvisirai haazi kukuonai value yenyu. Ini ndakaenda kudziwa kuti munoita sei. Ini muchibva pana pada kuti muende mumba kwenyu. Maramba makati zino kuti mukurambanisa vanhu. Amen prophet. Ndibatsirei prophet. Muende kumba. Kana masvika kumba. Toda kuti kana masvika kumba kwenyu mimi garaiko. Ndoda kuti murume aone kukosha kwenyu musipo. Listen. Chero akafona achikunyengetedzai kuti dzokai, imimi rambai makadaro. Ndiri kuda kuti vana baba venyu imi ndo vachazomuti huya titaure. Monoudzana baba venyu kuti zvanzi naprofeti. Kana murume uyu auya, muomeserei chaizvo chaizvo. Totenda prophet. Aripe zvekwamayiripai zviya. Chokwadi prophet. Mobva magara manoudzana atete nevamwe vese kuti kwandaenda ndanzi musafe makamubatsira mari. Kana murume uyu akazotsvaga mari ari iye akakuteerai akabvisa mari akanzwa kurwadza kwayo achaita value. Chokwadi prophet. Chokwadi muhari. Ridzai muridzo tinzwe. Makapenga. Maunzwa here muridzo kubva kumunhukadzi. Varume vakawanda hapana. Matokundwa. Now listen. Ndoda kuti Mwari avaitire zvakanaka. Ndoda kucreate chinonzi value pamunhu. Chokwadi prophet. Munhu wese unofana kuzviona kuti wakakosha. Munhu wese uri kwauri ikoko unofana kuona kuti wakakosha. Imi vanamai makagara ipapo zviudzei kuti ndakakosha. Taurai kuti ndakakosha. Wakakosha iwewe. Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Spiritual Spectacles Crossover Night. Yauya Spiritual Spectacles Crossover Night. Wednesday, 31 December. Kubana 9 p.m. kusvika mangwana kwayedza. Isibuile is Spiritual Spectacles Crossover Night. NgoLwesithathu, 31 December, 9 p.m. kuze kuse. ePhungwe. Venue, Kona High Glen Road and Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Pakoda pa High Glen Road na Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Contact numbers idzindo number zenare. Shayeleni ucingo kunombolo lezi ezilandelayo +263 712 528 094 +263 778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.